Sama aku nasi goreng. Yo, madzoka matatu. Chokwadi tadzoka sekuru. Madzoka matatu asukuru. Tadzoka sekuru. Idare rako ratakakupangira rene manetso nemadzudzo. Maringe nembereko mukati memusha. Chokwadi ndazadzisa sekuru vakwamakaita. Idzi hama dzedu idzi. Ava vagere kwekutanga ndimai vakabereka ini. Kwozoti ava ndisekuru hanzvadzi yamai. Uyu munin'ina wandikasiyira zamu. Toti ava ndimai guru mukoma mudzimai wangu. Avo ndaatete vanohanzvadzi yatezvara vangu. Uyu mudzimai wangu wandikawirirana naye kuti tifambe titsvage dambudziko chasakisa kuti chisabate mwana mumba. Ndo mafambiro ataita asekuru. Zvakanaka muzukuru. Gwara riripo iye wandakakupangira. Anyaya wakapangirwa nasekuru muzukuru. Kuti uendewe ukama hwako. Kukurodzana nawo. Chiona kuti dareri iguru pauri. Handikunanaona kuti dare iri pauri wega ungarisimudzi. Ndichitira kuti munzwe muri pamwe chete ringazoita seguwa. Kuti munzwe pamwe chete pasazoita anonoudza mumwe. Zvino gwara riripo. Ndakuchida kuti iye mimese muteerere matare. Muzive pari kubva dambudziko. Ana sekuru vakuda kuchipatsanura matare kuti muzive kwazviri kubva. Gwara riripo vazukuru. Pane dambudziko riri pamukaranga uyu. Asi pane nhau nedare zviri pamukaranga uyo. Rimaringe nekushaiwa mbereko. Panhau yekushayikwa mwana. Pane zvakaitwa zvakabatwa zvisina tsarukano. Panobatwa uripo. Zvapanhasi unoti mbereko idzudze itambudze. Zvaida kuti muve nedambudziko rekushaya mbereko. Zvino nhau iripo. Iyeni ndoda kuti ndikupangire zviro kwazvo. Ndoda kuti muone mhaka chikonzero nemuparanjoko aripo pakati pamugere pa. Hanzi nhasi uno ndoda kuti muonesane nemhaka yekuti akakonzeresa kana kuti ari kukonzeresa madzutso ekushayikwa kwembereko makagarisana muri pamwe chete kuuya kwamaita nhasi. Orinzwa vazukuru. Marinzwa here rinorwa nasekuru. Gwara riripo zukuru. Ndichaita zvandichaita zvakaringana nehombakadzi. Ndo pandiri kuona kuti pane dambudziko guru apa nhasi uno kuti mbereko isabatike mukati memba. Hanzi nhau nedare zviripo vasekuru vachanorapa murandakadzi nekuti ndiye ane dambudziko nekuti musave nemwana mukati meimba. Ndichaita mhiko dzangu. Pachabuda mhepo ichanobata pamwene wayo. Nekuti ndikati ndikupangirei ringaita sereguwa. Asi ndoda kuti muzvionere pamhino semafembo. Hanzi nekuti ndikada kuti ndinongedzere kuti uyo ngana ndiye muroyi ndingazoita seguwa kana kundataura zvisizvo. Saka ndichaita zvekuti mimose muchaona muridzi kana kuti ari kukonzeresa. Kuti ina handifudzi mwombe nemazita. Asi zvinobuda zvoga pachena. Vasekuru havapo pakutaura asi vanoita zvokuti muone moga. Zvakanaka. Iwe muzukuru-kadzi. Garanga. Ndoda kuti usimuke paugere pa umire. Sununguka zvako kumira. Iyewe pane dare randikubata usangana naro maringe nekushaiwa mbereko. Hanzi dare rekushayikwa mbereko riri kuonekwa pauri nasekuru. Ndiri kuona pane mutombo wakashandiswa. Nhasi uno mukati meura hwako mune chinotakanyika. Chipenyu chingapa kuti nhasi uno iyewe ukone kubata mbereko. Woti wabata mbereko yosvodza. Vasekuru vari kuti pane mishonga yakaipa yakashandiswa pauri pachibereko chako inoita kuti ukabata pamuviri apa posvodza pobva. Iwe muchindarume muzukuru. Asekuru. Iwe mukaranga wako uyu. Ndiri kuona hapana paakambopfuudza mwedzi mitanhatu akazvitakura. Ichokwadi asekuru. Anoti akasvika pa 5-6 months. Farobva paenda. Hunde. Zvino
ndoda kuti iwe Mukaranga ndikubatsidze mukati medare pamusoro pedare rekushava mbereko iri. Mese mubva maona chokwadi chiripo. Ndichaita kuti zviri mukati meura hwake zvinotakanyika zvakasunga mbereko zvibude pachena. Achazvara zvirimo mukati membereko. Munondinzwa? Vasekurwa kuti mukati mechibereko chake mune zvinofamba zvakaiswa imomo semakwenzi, asi zvinofamba zvinotakanyika. Saka sekurwa kuti nhasi uno achazviburitsa achazvara zvikobuda pachena, imi mese mugoona nekuziva kwazvinobva. Chiro ichocho chinhu chipenyu chichatakanyika muchiona nemeso enyu iyemi. Sekurwa kuti zvipenyu zviri mukati menyama dzake zvakaiswa zviri kuita kuti mbereko isawanika. Izvozvi ndoda kuti muzive zviri kuitika zviro kwazvo. Pane nhambo yokuti akasvodza chinomwa ropa iroro. Chiro ichocho zviri kunzi mukati meura hwake mune chinofamba chinotakanyika, chinenge chichigara chichimwa ropa rinenge richisvodzwa panenge pachibva mimba, pamimba dzose dzinenge dzichibva paari. Munorinzwa zikuru? Asi munorinzwa here zikuru? Handiti munoda kuriona? Asi munoda kuriona here dare iri richitekedzwa navasekuru? Pachabuda chiro ichocho hachifanira kunge chichiwira parukangarahwe, nekuti mhepo yacho ikanobata pamwene wacho anoparadzika. Marinzwa? Asi marinzwa here kuti pane mhiko dzanga dzakaiswa pachiro ichi chekuti chiro ichi changa chakanzi hachifaniri kuwira pasi parukangarahwe, nekuti mhepo yacho nayo yanobata pamuridzi akaita izvi iyeyo obva aparara. Asi vasekuru amborevazve kuti muridzi wacho ari pakati penyu. Asi handikoni kumunongedza, muchamuona mega. Marinzwa? Asi marinzwa here asekuru ati havangarongedze? Zvino nhau iripo muchinda wedare. Ndoda kuti wotsvaka pekuisa mvura, wotsvaka chibhafu, uye nacho wochimbidzika. Iyewe ukama wako ndiani? Ndauya na sisi wangu na tete. Ndoda sisi wako yeye asimuke. Anzora ngoma basimuke. Ndakanaka. Mbiro wakadero. Sika mzukuru wangu adzoka. Ndiite zvandinoita. Ndakanaka ise. Muone zviri kunetsa nekutambudza mukati meimba yenyu. Handinzwa? Ndakanaka ise. Motsitsa hana dzenyu nezvichaitika apa. Hanzi zviri kuitika apa izvi chichingai nekuti panoda kuitika zvinoshamisa. Munorinzwa? Munorinzwa? Tadzika ipopo. Chitekerera utore mucheka wemvura. Uri koko. Kamuchidzawo kama wakamire uyu. Yey! Hinde! Doribu! Da. Musungene mcheka uyu. Mwonere mcheka mchuno make uyu. Iyo. Rakanaka. Iwe mchinda. Ndakuda kupa mtombo. Simuka. Wotora mkombe uyu. Hata chirongo ichi. Tekara nazvo mupe. Unosurudzira mumukombe umu. Bomira kumwa. Iwe Mukaranga umirewe. Hanzi mwana musikana womuzukuru umire. Sekuru. Kwiridzira nhumbi yake kumusoro.
Zanakai. Mugadzire hembe. Musumure zvepasi. Aiwa musabvise dzose saizvozvo. Ndoda kuti uzvare zviri muura wako. Hatina sekuru vanoda kuti ugozvara zviri muura wako. Chimwa mukombe. Mwa mukombe. Mwapedze. Chita seunofamba. Ichazokuka uri kufamba. Hey. Mudumbu mangu kari sekuru. Uri kunzwai? Mune chiri kufamba. Uri kunzwai mzukuru? Mune chiri kufamba icho kani. Chiri pamoyo sekuru. Icho chadzika kani sekuru. Ndoda kuti ubereke uzvare. Anoda kuti uzvare. Asama ichi ndechenyerechi. Ndatama ichi ndechenyerechi. Umwe kumwa mchinda? Nina urombo mwanangu.